2 Kings chapter 6. 2 Kings chapter 6. Madzimambo echipiri pa chapter 6. Buya Watasha, how are you doing? God bless you. I'm fine. God bless you. Timothy Zanyadza, how are you doing, my brother? May the good Lord bless you. Yokai Mugweni, how are you keeping? May the good Lord bless you. I'm so happy to see you online. God bless you. Thank you so much for tuning in. 2 Kings chapter 6, from verse 1, and I'll read. The company of the prophet said to Elisha, "Look, the place where we meet is too small for us. Let us go over to Jordan, where each one of us can get a pole, and let us build a place there for us to live." And he said, "Go." And one of them said, "Won't you please come with your servants?" "I will," Elisha replied. And he went with them. They went to Jordan and began to cut down trees. As one of them was cutting down a tree, the iron axe head fell into water. "Oh, my Lord, it was borrowed." The man of God asked, "Where did it fall?" When he showed him the place, Elisha cut a stick and threw it there, and made the iron float. "Lift it up," he said. Then the man reached out his hand and took it. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. It's a common story. But I just thank God. That's why we call it daily bread. Blapimbas mulibwanja mfumo wanga zikomo kwa mbili. Detective Kamanga mulibwanja mfumo zkwenda bwino. Mungu akudaliseni. So happy to see my brother online. God bless you. Vanhu vakafunga kundotema miti miri kwa Jorodani. Ndokubva vasuma, ndokubva vataurira Elisha the prophet. Munhu wamwari toda kundotema hedu miti miri kwa Jorodani, zvikanzi aiwa pakanaka endai. Mumwe ndokuzoita pfungwa yakanaka ikungoti tinoda uvepo hwenyu. Can you go with us? Munhu wamwari ndokubva ati hongu zvakanaka tinoenda tese. Ndisati ndaenda kure ndoda tionesane chinhu ichi. Elisha wakangomirira kushanda sekufunga kwavo. Why? Nekuda kwekuti pavakati toda kundotema miti akavapa mvumo akati endai. Asi mumwe ndokubva azofunga kuti we need your presence. Munhu wamwari mukava pakati pedu tichita basa zvakatinakira. Ndokubva ati zvazvigonere kuti muende nesu, zvikanzi aiwa zvakanaka tinoenda tese. Zvoreva kuti sarudzo iyoyo bedzi ndo yakazotrigger the miracle of the blessing yakazowanikwa kuna Jorodani, kune murume akanga awirirwa nedemo rake, musoro wedemo mumvura. I just imagine kuti dai Elisha akavati endai, ndokubva vaenda pasina akaita pfungwa yekuti handeitese. Zvoreva kuti mumwe aidzoka asisina musoro wedemo, kwete nekuti pakati pavo hapana mwari unogona kuita zvinhu, asi nawe kuti vakafunga kungoita vega. Bhaibheri rinoti murindi akarinda Jehovha asipo unorindirawo pasina. Vavaki vakavakawo Jehovha asipo vanovakirawo pasina. So chakatanga pamiracle iyi kungo understand that the presence of the prophet in those days, it was more like the presence of God in the midst of his people. Kurauti decision yavakaita ndo the backbone yakanobereka the miracle yakazoitwa. Zvoreva kuti zvinhu zvinotangira pa decision yaunomeka concerning the things of God. Tine vanhu vekuti anoda kuita zvinhu zvake, asi pazvinooma ndo paanotsvaka mwari wacho. Kwete nekuti haadi kuita naMwari pakutanga, but anotanga kuita nepfungwa dzake nesimba rake. Later ozoona kuti asangana nemachallenges, ozoti nhai Mwari pano paita dambudziko. It reminds me, or it takes me kubhuku raJohn chapter 2. Chakagonekwa pabhuku raJohn chapter 2, invitation yakaitwa nemurume aichata. Vakakoka Jesu pamuchato.
kureva kuti havana kukoka Jesu pakashota wine, vakakoka Jesu pamuchato, vakazova neprayer request kuna Jesu ari already invited pamuchato. Chakagonekwa pabhuku raJohn chapter 2, handi kungopa Jesu chichemo chekuti wine yashota. Chakagonekwa ndechekuinvita Jesu wacho wine isati yapera, isati yashota. Ndo zvagonekwa nevarume vari pana pana 2 Kings chapter 6. Vatanga vati uwepo hwenyu tinohuda. Vapa respect and honor to the presence of the prophet. Vakati hatingaende tega baba, simba tinaro, kunowanikwa mapango ekundotema kumhiri kwaJorodhani tinokuziva. Hatisi kukudai kuti munotema miti, hatisi kukudai kuti munondiratidza kune miti, zvese izvi taakuzviziva. But we just need your presence in our midst. Munhu waMwari ndokubva ataiwa, maita sarudzo yakanaka kuti ndiwe pakati penyu, let us go together. Vaenda basa ndokubva ratangwa. Vatanga basa uvepo hwaMwari huri pakati pavo. Vatanga basa the presence of the prophet, uvepo hwemuprofita huri pakati pavo. Ndokubva pasimuka a challenge. Although the prophet was there, a challenge came against them. Zvandirinda varume vakanga vaina Jesu mubhoti. Dutu remhepo ndokubva rasimuka, Jesu ari mubhoti ravo. So hazvingoreva bedzi kuti kana uvepo hwaJehovha huripo, ana COVID havasimuke, mama challenges haasimuke. Unonzwa munhu achiti dai Mwari vapindira. Mwari varipo. Mwari varipo kudaro pakasimuka dutu remhepo. Elisha aripo muprofita unonzwa Mwari, unoshandiswa naMwari zvikuru. Musoro wedemo wakawira mumvura. Asi shoko rinotiratidza kuti when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise the standard. Chiero chinongosimudzwa bedzi kana muvengi akuda kuuya against the people of God. Kureva kuti zvese zvingaitika hazvo, chatinoziva Mwari wedu ndiMwari wamasimba ose. Mwari wedu unogona, une nyasha, unotirwira nekutigonesa. So pano musoro wedemo wawira mumvura. Chaitwa neenemy panapa ndechekutora pati yacho ine basa zvikuru sei, the head of the X. Chinotema chinopa results ndo chanyura mukati memvura. Kune zvasara zvakabatwa kunoku. Izvozvo hazvina results azvinounza nokuti mupini bags, the X head ranyura mvura. Munhu ndokubva aziva kuti pano ndatone dambudziko nyangwe ndine zvandakabata. I need to preach this word. Pane murume arasikirwa nemusoro wedemo mumvura. Aziva kuti ndine chandasara ndakabata panapa ichi. But ndaane dambudziko. Wakaipa ane nguva yekuti akaataka vanhu, anoataka in such a way yekuti sorry, anyway we are back. Wakaipa ane kumugurisa kwaameita vanhu kwekuti haanga kutore zvese. Anoda kumbokusiya zvimwe zvinhu zvinokuvaraidza but zvisina basa. Inondirimainda vakadzi vaviri vaigara muimba imwe chete vakabatsirwa kwava nevana, but mumwe ndokubva aba mwana womumwe. But ndokuda kuti akazviita usiku, akashandisa yandinoti law of exchange. Ndokubva atorawo wake mwana waararira akafa akandoisa parutivi pemukadzi uyu. Chakaita kuti mukadzi azive kuti mwana haasi wake, zvanzi mangwanani ndakazodiscover kuti mwana haasi wangu. Kurati panguva pane a period, pane a certain time yaakagara nezvakafa zvisi zvake. So pano pana asarirwa nechinhu mumaoko, but asisina results muupenyu hwake. Pana asarirwa nemupini wedemo, asiwa ane chaakabata, but asisina chiri kufamba nechiri kuitika muupenyu hwake. Wakaipa unogona kurwa newanano zvokuti murume haaende, kunoenda rudo. Wakaipa anogona kurwa neupenyu hwako zvokuti basa udzingwe, panodzingwa chinangwa chauri kushandira. Taakuda vanhu vanogona kuva nemeso emweya ekuona kuti pano am under attack nekuda kwekuti ndine mari yandinobata but handina chine musoro chandinozobata.
Takuda vanhu vanopiwa mwese mweya semukadzi ari pana John chapter 4. Anonzi naJesu, enda undoshedza murume wako. Oti, Ishe, handina murume. Kuda kuti akatoziva kuti nyangwe ndine wandasiya kumba, ndine nyaya pachinhu chinonzi your own husband. So pano pane charasika, asi pane chakabatwa. Unoziva here muupenyu kuti tine vanhu vakabata zvinhu zvekuti kune vamwe vanhu vanoti vakakuona vanotaiwa pane zvakatobatwa, aiwa pane zviri kuitwa. Nyamba iwe muridzo wazvo hausati wasangana nemunhu here wekuti unomuyemura, but iye anenge achingochema. Une muyemura asi anenge achingochema. Une vanhu vaunoadmire mulife, but ukasvika pavari they are always vari kungogurumuna ari kuchema. Zvokuti unoshaya kuti ari kuchema chii? Mota dzakapakwa panze, ari kuchema chii? Mhuri iripo, murume aripo, gamba pane zviri kuitika behind the scenes. Musoro wedemo ndo washayikwa, mupini uripo, murima aripo, but chinonzi rudo chabiwa newakaipa chashayikwa. Basa riripo, munhu ari kusenza, asi chiri kushandirwa nechinobatika muupenyu chakabiwa ndo chisipo. So murume uyu arasikirwa nemusoro wedemo wakaziva kuti pano maresults handisisina, but pazvandakabata hangu. Ndobva ati munhu waMwari, handifire kubata mupini ndisina musoro wedemo, handife ndakabata basa ndisina ngazive chandiri kushandira, handirambe ndichingoselebrata wanano isisina rudo mukati, handinganakidzwe nezvandakabata kana pasina maresults andinodesire. Musoro wedemo warasika. Chacho chinokosha, chinotema, chine simba ndochisi. Handiziva ndiri kuparidzira manera nhasi. Ndoda kuti uve nechichemo ichocho kuna Jehovha patinopinda muprayer, kuti nhai Mwari wangu, basa ndakariwana, nyasha dzakadururwa, masuo akazaruka, but mukati memba makazarurwa musuo, mukati mebasa mamuka ruvengo, mamuka kusagamuchirwa, mamuka kushandira mahara pasina chiri kubatika. So murume uyu wakaziva kuti chinokosha ndo chashayika. Saka handingaswere ndakabata mupini kana kuva nepfungwa yekuramba ndichingokwereta, nokuti achema achiti kuna Elisha, musoro wedemo wawira mumvura, and it was a borrowed ex. So murume uyu ari kuti the system of borrowing handichaida kana ndasvika pana Mwari manje. I want you to hear this message. Murume uyu arasikirwa nemusoro wedemo, but achema achiti ndere kukwereta, it was a borrowed ex. Ko wadi kukwereta vamwe vanhu vane matemo vari kutema, ari kuti in the presence of this anointed man of God Elisha, I don't want to continue nekuramba ndichingokwereta. Aramba kukwereta futi. Musoro wawira mvura akakwereta. Ati it's high time I must stop this habit. I want to recover my own. Ndakuda kuti mushaude wangu, hongu iri ndakakwereta rawira mvura, but kuramba tichingokwereta manje in the presence yemunhu waMwari ninga Elisha. I need a miracle in this place. I don't know whom I'm talking to, but ndozvautaura uchiti Mwari, I need a miracle. I need a miracle. Ndada kurecover zvinhu zvangu. Handichada kungonzwa kukwereta. Yanga iri tika yake munhu pavakaenda kutotema miti akakwereta demo, but pakawira musoro wedemo akati handisi kuzokwereta zvakare in the presence of Elisha. Ndoda kuti mweya wenharo kuti handingambe ndi mu-old system, ndina Mwari ndichinamata vanoshandisa vanogona. Handingarambe ndichingofamba musystem yezvikwereti. Hongu demo iri ndakakwereta rawira mvura, but handingagari pasi ndoti ndakukwereta vanhu varikutema kuti vazvipa. So murume uyu wakaramba the old system. Ramba the old system. Ramba the old system. Iva nemweya nepfungwa yekuti ndakudawo chinonzi changu. Kuramba ndichingoenda kuna ndichikumbira kuti ndipeyo. Kana ndakunamata Mwari wezvishamiso, Mwari anogona, I need to recover my own. So murume wakataura kuna Elisha, akati aiwa, apa handikwereta, apa ndakutaura kuna Mwari manje, ndakutaura kune munhu waMwari. Elisha ndokubva aita mubvunzo kuti rawira nechepapi.
He is a prophet, but he's asking a question. Pane nguva yekuti vanhu vanoti as long pane muprofita, he must prophesy everything. Bible chairo rinotaura richiti zvakavanzika ndezvaJehovha, asi zvaakaisa pachena. Deuteronomy 29 verse 29, and I'll read. The secret things belong to the Lord our God, but the things revealed belong to us and to our children forever. Kune zvakavanzikawo kuti kwaenda demo haungakuzive kwakadzika, it's deeper. Kune ivhu pasi pemvura. But Elisha haasi kubvunza kwaraenda, ari kubvunza the point of entry, rawira nechepapi, kuitira kuti ndiprofite woko usingaone, but wouonawo paunofanirwa kuona. I don't know whom I'm talking to, but ganitaure shoko iri. Pane area dzaunofanirwa kuona, une information yaunofanirwa kuziva. Kuti ukaziva the point of entry, hazvichatinetsa kana taakumirira kurikavha kana raakudzoka kubva pasi, nekuti richangodzoka same point, because no same direction yekuti recovery yako iripo. In other words, shoko rinoreva kuti une information yaunofanirwa kushanda nayo uye nekuziva usati watsvaka the supernatural, but in the natural realm get understanding. Pane paunoatakwa nevakaipa nemweya yechina, but pane paunopareta mudimension yekusaziva inova the door for the devil to attack you. There was a time yandakataura zvinhu izvi street when I was ministering. Ndichiri chokwadi mweya yechina inoataka vanhu, but dzimwe nguva mweya yechina inotora advantage yeuchina uripo. Right, munhu akasava nehygiene akava neuchina, vanhu vanogona kumusema, vanhu vanogona kusamufarira. Iye anogona kungova nepfungwa yekuti pane mweya wokusagamuchirwa, pane mweya wokuti vanhu vanotarisira pasi. Gamba mweya uyu wakatora advantage yeuchina uripo. So kune mweya yechina kugoita uchina, but mweya yechina ikaonawo pane china inofarira kuti environment iri conducive, kuti munhu yavengeke, already uchina uripo. So it takes advantage. Saka Elisha paari kuti rawira nechepapi, ari kuti zvinhu zviri munatural realm zvaunofanirwa kuziva nekuita, do it. Saka uchiona kufunda hakuna kuipa, kutsvaka ruzivo in the natural things and the understanding hazvina kuipa. Mwari vakatipa njere. So Elisha ari kubvunza rawira nechepapi, kureva kuti anointing haisi yekutsvaga zviri obvious. First things. So let me show you this picture. Mumba mukapinda nyoka, chaunofanirwa kutanga kuita kuuraya nyoka yapinda mumba, than kuti uspende much time uchimbotsvaga kuti yapinda nechepapi iwe usati waiuraya, nekuti inozokuuraya uri paprocess yekutsvaga kuti yapinda nechepapi. So chinokosha inoda kutanga kuitwa information yekutanga chaunofanirwa kuziva ndechekuti nyoka iri poisonous inogona kuundira, let me deal with the snake, ndozotsvaka payapinda napo later. Why? Nokuti ukatoona iri mumba paripo payapo. Saka information iri obvious, don't waste much time pairi zviri pachena. People of God, hear me very well. So Elisha the prophet abvunza kuti demo iri rawira nechepapi, the point of entrance. Why? Because point of entrance in a connection pa recovery. Why? Kureva kuti ukanamatiriwa pane nyaya dziri kunetsa, but kana one knowledge in the natural, nokuti nzwa ukava nehabiti yekunonoka kubasa, kuvengwa kubasa kunoita nyore, uchivengerwa kunonoka. The devil kana aine vanhu vanoda kuti vakuvenge, they bank on that. So zvira kuti ukaziva kuti ndinokunonoka kwandinako uye kubasa ndakavengwa, wanamatirwa unofanirwa kudhila neissue yetime kuti ugone kuva punctual, uzive kuti ndavhara buri riri munatural riri kuconnecta zviri supernatural pandiri kuvengwa.
So people must get knowledge and information in the natural. Inova connecta kuitira kuti pese panouya the supernatural, panouya prayer and prophecy, your recovery becomes easy. Rawira nechepapi. Sometimes people, they don't want to deal with questions. They just want answer and solution per challenge yake. But some questions are so helpful. Why? Because they connect to favor or to help. From the medical side, unoti ukaenda kuchipatara uchirwara, let's say urikunzwa mudumbu, chiremba anokubvunza. Zvaanokubvunza izvozvo hazvireve kuti iye hazive, aiwa, wakadzidza medically kurapa nekudii. But chimwe chinhu chaanoshanda nacho kuwana information kubva kwauri. Saka akakubvunza kuti nezuro wakadyei kana uri mudumbu, akaziva zvawakadya, anotoziva kuti challenge iyi ingangodaro iri heartburn kana kufufutirwa kana kudii. Ukauya uchirwara, vakakubvunza kuti paholiday wanga uri kupi, ukautaura maareas maybe ane mosquito, it's quick kuti vazive kuti une malaria nekuti wanga wakatravela. So record yekutravela vanoshanda nayo, anotravela ndiwe. Saka chiremba haatsvage kuti vanhu vachazofamba vachienda kupi, anongorapa bedzi, but anofanirwa kubvunza waari kurapa kuti manga makamboenda here maybe kuTanzania kune yellow fever, wakamboenda kupi, so that ukasike kubatsirika. So paari kubvunza kuti rawira nechepapi, zvinoita kuti help yake ive easy, ive faster. Imwe help yevanhu inodeleya nekuda kwekuti havadi kutsvaka ruzivo from the natural realm, zvinoita kuti vabatsirike. Rawira nechepapi. Munhu ndokubva anongedzera parawira napo. It was not easy kuti anongedzere pawira demo. Why? Because paunotema nedemo, most of the times hautarise kuri kubva demo kumashure, unenge wakatarisa pauri kutema. So which means paari kubvunzwa kuti rawira nechepapi, ari kunzi pararasika demo rako, wakasika here kuziva kuti rarasika, because ukanonoka kuziva, unononoka kumaka the point of entry. So murume uyu abvunzwa rawira nechepapi anongedzera. Bible rati Elisha, he cut a piece of stick, wakachikora kabazi kemuti, ndokubva angokanda pamusoro pemvura from the point of entrance. Kastick kakaeredzwa kachienda. Musoro wedemo ndokubva wabva pasi ukapamama ukaflota pamusoro pemvura. Toda kuti tionesane panapa. Stick yakandwa iyi haina kudzika. Remember, it's a river, Jordan River, riri kuflowa. Stick payakandwa haisi kuenda pasi. Stick payakandwa iri kuflowa ichienda nerwizi. Usingaoneke kuti iri kuenda kupi. But havasi kutevera kuri kuenda stick. Vanoramba vakaisa focus pa point of entrance, nokuti ndopapinda nemusoro wedemo. In other words, ndoda kuti tionesane panapa. Kune zvinhu muimba yaMwari mukingdom yaJehovha, yekuti dzimwe nguva hauna understanding yekuti zvinoshanda sei. How can a stick flowing the other direction will make this exit float pa right place pakamira vanhu? I'll repeat this. Ndo zvazviri muimba yaJehovha. Pane kumwe kuita nemamwe ma-instructions atinopiwa ekuti ukaatarisa, they don't make sense. They just make faith for you to recover. Why? Nokuti stick yakandwa pa Jordan River iri kutoflota, iri kutoflowa ichienda kuri kuenda rwizi, but haufanirwe kuteera kwazviri kuenda nekutsvaga kuti zviri kuenda kupi. Nokuti tine type yevanhu mukunamata vekuti vane nyaya dzavanoda kutsvaka, some spiritual instructions anongoda faith and faith alone. Une zvimwe zvaunoedza kutsvaka zvekuti izvozvo mukuzvitsvaka hauzviwane, ende unobva washayiwa chaunofanirwa kurecover. Just imagine Elisha atora stick ndokukanda pamusoro pemvura, payangotanga kuflota ichienda, pane zvaakuitika kubva pasi apa zvichiuya pamusoro. Zvanzi exit ndokubva yatanga kuuya pamusoro ikatanga kuflota. Elisha ndokubva apa an instruction, pick up.
the exceed. Elisha ndobva apa mune instruction yekuti chitora demo rako. Tisadaenda kureregai ndizoke pamashure mushando. Elisha is doing something what I call a prophetic instruction. Why was it prophetic? Kuti akande stick panoerera richienda, the exceed will come. He is just doing things according to scriptures, understanding a revelation. Pakuti kudi. Remember, Elisha wakawana an impartation, double anointing from Elijah. And in their family now, according to the anointing, there was a guy, a man, wakauya in the name of John. John came in the spirit of Elijah. So there is Elijah, Elisha, and John. Vari kuoperate mu dimension ya anointing ye one family. Amenongapotsa kundinzwa ipapa. Because there are times ekuti munhu anonzwa unachita and kuoperate mu anointing ya ningi. It's possible. John came in the spirit of Elijah. So Elijah, Elisha, and John, they are in a family, spiritual family. So John came in the spirit of Elijah. So John, paanouya ndiye anobhabhatidza Jesu mu Jordan or mu Jordan River. And Jesus now, he is the ex. Rauya kuzotema kubva kumidzi. That's the book of Luke. Luke chapter 3, verse 9, I'm sure. Luke 3, verse 9. The axe is already at the root of the trees. Every tree that does not produce fruit will be cut down and thrown into fire. This axe, John said to the crowd. John the Baptist is now saying the axe from the root. Crowd Jesus vangeli rake rinodila ne the root of every matter. Law yaingo to saba, but grace empowers you not to do so. Kurati grace rino address at the root of the matter. Law yaingo bata pamusoro, but grace. That's why Jesus akati mukadzi weSamaria, ini ndine mvura menyu yekuti ndikakupa inobva chava chitubu mauri zvokuti hauzonzwi nyota zvakare. Vanhu vaenda kutsimira Jacob nokuti vainzwa nyota. But pavanouya kuna Kristu Jesu, tsime reupenyu, imvura inoita kuti varegere kunzwa nyota zvekare. Kuti anoaddressa the root. So Jesus is a shadow picture of this X. Why? Nokuti Jesu muJorodhani ndiye anopinda. Shadow picture yekufa kumuka, that's baptism. Saka demo pari kuwira mumvura richidzoka futi pamusoro. That's the shadow picture of baptism. That's the shadow picture of Jesus. That's why Elisha, through the prophetic understanding, aziva kuti atidi chimuti chinoenda pasi kunotora demwe. Chatichada tichangoda stick yekuti tikakanda pamusoro pemvura rikaeredzwa rikaenda wrong direction. Demo riri pasi rinobva rauya pamusoro. Why? Nokuti Jesu anova iye demo ndiye wakasiya denga akauya pasi. But pasi aingei aiuya kuzoenda pastick padanda pamuti watinoti cross. So chakapa Jesu kubva kudenga chapanyika kuinga the cross so that people get salvation. Saka Jesu kana ari the exit tikakanda stick pamvura, Jesu unofanirwa kuuya patakanda stick ichierera. Jesu ngaachuya pamusoro kuti aoneke, nokuti ndiye demo rakasiya denga rikauya panyika richiuya pacross. Handizive kana ndichinzwika ipapa. Saka Elisha paakanda a stick ikaeredzwa neJordan River, demo ndokubva rauya pamusoro. Ukazvitarisa panenge a drawing of a picture yekuti the stick riri kuenda rakadai and demo riri kubvawo pamusoro, a picture of the cross. Chimwe chiri kuenda chakadai, chimwe chiri kuya chakadai. Demo riri kuya rakadai, then stick yakandwa iri kuerera yakadai. Why? Because Jesu chinomupa kusiya denga chiya panyika kuinga muchinjikwa the cross. Saka the stick yakandwa apa
shadow picture of the cross. The exhead ndiye Kristu unofanirwa kuuya. Saka parangokandwa rikatanga kuenda kwariri kuenda, demo ndokubva rauya. I want to show you something. Chimuti chiri kunza demo kubva pasi chaenda wrong direction. Wrong direction, but the result is positive, the right result. Ndozviri kuitwa naJesu pamuchinjikwa. Ndiye anorohwa, ndiye anobayiwa parutivi, ofa pamuchinjikwa. But the result iri kubva ipapo, paanopiwa mavanga, tinoporeswa. Paanotukwa nekuchinyirwa, tinowana kugamuchirwa kuna Baba. So zviri kuitwa naJesu pamuchinjikwa is actually the opposite. Rufu rwake runotipa upenyu. Iye ari pamuchinjikwa vakamubvisa hembe dzake. Zuva rikadzima. He became naked. I'm sorry for network. He became naked. Why? Nokuti Jesu ari pakross, zvaitika paari, it was actually the opposite. Saka chimuti pachiri kuenda opposite direction. Chiri kungotaura kuti Jesu paachauya, zvichaitika zvacho munogona kusazvinzwisisa kuti kana ari yeSavior, ari yeMessiah, inda ari kuenda padanda achirohwa, achitukwa, achibayiwa parutivi. Actually is doing something to save, but ari kuita sekunge ndiye ari kuda kusevwa. So the stick painokandwa ichienda kwairi kuenda ndo zvichaitwa naJesu. That's why uchiona kuti pamuchinjikwa vakatora heti yeminzwa, a crown of thorns, vakamupfekedza mumusoro. Nekuda kwekuti Adamu paakatadza, Mwari vakati kwawa kuenda kuchamera minzwa. Saka Jesu bedzi ndiye anobvisa minzwa yakamereswa na first Adam, nokuti ndiye the last Adam. Saka Jesu pavanomisa minzwa, actually they are dealing with the thorns dzakamereswa na first Adam achidzingwa mugarden. Kwawa kuenda kuchamera minzwa. Saka Jesu paanouya vanotora heti yeminzwa vamupfekedza. Kuti is the one who can uproot the thorns of the challenges against the people. Iye Jesu anova naked. Anomubvisa, vanomubvisa zvipfeko ari pacross, zuva rakadzima, nokuti iye he became naked. But kuva naked kwake inhau yekuti tisu taakupfekedzwa, nokuti Adamu wekutanga anga ari naked mugarden, akazvipfekedza ega. Yeti paanga ari naked airarama muglory yaMwari. They were naked and not ashamed. But ndokubva azopfekedzwa. So the last Adam anobviswa zvipfeko, nokuti iye ndiye auya kuzotipfekedza. He is the lamp of God. That's why Adam Mwari vakamubvisa mashizha, vakamupfekedza matewe, which means the lamp was slain before the foundations of the world. Saka Jesu paanobviswa hembe, paanova naked zuva rodzima, ipicture yekuti he is the one to cover us, because he is the lamp of God. So zvese zvaitika pana Jesu ranga riri drama rekukorekta era yakaitwa na first Adam. Saka chimuti chakaeredzwa chikaenda wrong direction. Murume arasikirwa nedemo aigona kuteera onetseka kuti zviri kuenda kupi, but zvinhu zvokuti siya kwazvinoenda kana ukasazvinzwisisa, but chiisa focus pane chinhu chaunoda kurecover. Zanzi demo rakauya rikatanga kuflota pamusoro. Remember kuma laws ari scientific, demo hazvaigona kuti riflote iron oxide nekurema kwaro. Chiri kuitika panapa isimba redenga ra beyond science. Thank God for the scientists, thank God for people vakafunda nekudzidza, but I've come to tell you this, kune ma issues are beyond science, and that the miraculous work of God. Dai Mwari watiwanira nyasha. Nokuti sometimes tine ma challenges are beyond intelligence ya doctor. Tane ma challenges are beyond intelligence ya vazhinji. We need the hand of God that is not short. So demo rakauya rikaflota, riri kuflota richirema kudaro. Chambori pakunyura kurema, charipa kuflota isimba raJehovha raakushandura zvinhu kuti nyange uchirema kudaro unoflota ipapo. Let me finish this way. So Elisha ndokubva audza murume uyu kuti pick it up. Papa parigani patsana ngire mishana. I need to read it.
2 Kings chapter 6. Elisha anotaura murume uyu kuti achinonga musoro wekurati Elisha asi anopa munhu musoro wedemo. Miracle yaitwa, but pane the last instruction to pick the exit. 2 Kings chapter 6 verse 6. The man of God asked him, where did it fall? When he showed him the place, Elisha cut a stick through it there and made the iron float. Verse 7. Lift it out, he said. Then the man reached out his hand and took it. Ruoko runorepresenta zvaunoita, runorepresenta character, runorepresenta zvaunobata. Kurati there are times yekuti vanhu vangangodaro vakawanirwa nyasha naMwari zvinhu zvikavapa chena zvokuti zvavaichemera muupenyu. But their character, their hand is denying them access kuti vabate chinhu chavaichemera. Elisha haana kutambidza munhu uyu musoro wedemo. Miracle yaitwa, favor yaapo musoro wedemo waakuflota. Here comes an instruction. Pick it up. Remember, you don't pick something chiri pasi while you are standing. Kurati murume uyu wakakotama. That's a shadow picture of worship, a shadow picture of prayer, a shadow picture of humility. Worship, prayer, humility. Worship, prayer, humility. It reminds me pa simoni atati chiparidza kwa Pastor Farai Not when David recovered zvanga zvatorwa pa Ziklag. He prayed first. Number 2, he met a man who was hungry. Ambatsira. Ndobva zvomuti lead us to where the Amalekites are. He was also led. That's humility. Here now we can find it. Murume and pick the exit. Nakuritambidzwa anzi chitora zvapachena. So there are times yekuti munhu anenge achichema kudai Mwari vandiitira zvakati zvakatoitwa kare zviri pachena. But to pick it, you need prayer. You cannot pick something on the ground or something below you. Wakamira. You need to kneel. You need to bend. So, kotama, kupfugama, it's a shadow picture of prayer, shadow picture of worship. Then to pick it up, character. Uno wako society, uno wako, kana uchiona vamwe unawagamuchira say what you do towards others. Zvinoita kuti ugone kutora zvinhu zvako. Pick it up. So there are times yekuti miracle yakaitwa. Zvese zvanoona kuti Mwari vakaitira zvakaitwa. But hazvisi kutoreka. Chikonzero haugoni kukotama. You are not humble. Haugoni worship. Haudi kurumbidza Mwari. Haugoni kuita prayer. You are not prayerful. Kneel down and pick it. So murume uyu wakarecover. I pray the Lord to grant you the blessing and the favor for you to pick whatever that was missing in your life. Baba ndanamata ndataura nyasha kuvana venyu manheru anhasi. Mumazuva edenda reCovid-19, zvinhu zvaa beyond human intelligence and science. Thank you for your grace. Inyasha dzenyu dzinotichengeta, nyasha dzenyu dzinotirwira. Tiri munyika matinonzwa zvizhinji, ndufu zhinji nemachallenges mazhinji. Isu makatiita sedemo riri kupamhama pamusoro pemvura. Nyasha dzenyu dziri kuti sustaina, favor yenyu iri kutirwira. Makatibvisa pasi mumatope, mukatinatsa nenyasha dzenyu. Thank you, Lord. We bless your name and honor you. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Thank you so much, people of God. Thank you so much. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwani mwenyasha, pamunorara murari munyasha. Sweet dreams. May the good Lord bless you and favor you. Thank you so much for tuning in. Tisangasike zvakare mangwana nenyasha dzamwari. God bless you. God bless you. Pastor Farai Not, God bless you. Thank you so much once more again. Mai Mukwena Muguti, a good night to you. Thank you so much, Sister Shamiso Jake. The good Lord bless you. God bless you. Thank you so much. Praise Dapasi. May the good Lord bless you. Gladys Maposa, God bless you. Memory Nate, thank you so much, my Nate. Timothy